Damirira Jesu kune chenga meza Umusha wake kunenga Nguwa chenga nema remba neshirema Wakayenda kukatirira Damirira Jesu dakumirira Dino da kufamba mwenye kaya leza Lewana wamari wedu Neko ye Maria apote Chafamba wedu pone Yesu lora Jesu Nokumirira Nakumirira Imi Jesu nakumirira Yesu Vakadzin kunyikaya kakana kati chichazorora Umusha wa Jesu kunenga Nakumirira Ili Jesu nakumirira
Kwaziwai wadiwa vateereri nevatariri vedu, tinoda kukuchingamidzai kuchirongwa chedu Virtuous Woman, apo patinokurukura nyaya dzemadzimai. Donzvo redu riri rekuti mudzimai woga woga abudirire nekurarama izvo Mwari vakamusikira. We want you to live in your God-given purpose, uchiexcela, tichizadzisa shoko raMwari, tichiumbana sana mai vakamirira kuuya kwaJesu kwechipiri. Pakukurukura kwatinoita tinotaura nyaya dzakawanda dzakasiyana, ende tinoda kutenda nekuti munoramba muchititsigira uye muchitipa matopiki mamwe ekutaura. Mumazuva akapfuura takataura nyaya dzekusawirirana kwaana mai. Mukati mezuva ranhasi toda kuti tikurukure nyaya yevakadzin mudzimhuri. Nyaya iyi tinotoiziva, iwe nini tese tinoziva nyaya yana mai guru nana mai nini, zvavanoitirana zvimwe mashiripiti kana mheno zvinoitika kana kudzipana pahuro zvinoitika mukati medzimhuri dzatinobva kana dzatakawanikwa. Ini ndinonzi Dr. Alaisa Mbiriri. Semazuva ese tine vadare vatinenge tiinavo, vadare vangu ava muri kuvaziva, takataura tese panyaya yatakakurukura yekunetsana pakati pemadzimai. Ndosaka ndavadenza zvakare kuti tienderere mberi tichibata ukama hwevakadzin mukati medzimhuri. Regai nditange nagogo wangu vari nechekwekutanga uku. Ini ndinoitwa Mai Manomano. Tinokuchingamidzai vateereri. Mai Manomano, mune here ana mai nini nana mai guru kwamakawanikwa? Hongu ndinavo. Ndinana mai guru vairi namai nini vamwe chete. Kwaziwai vateereri, ini ndinonzi Gogo Neli Chiwandamira. Ndine vana vanokwanota 5, vazukuru 7, vazukuru mvi 2, wakwasha Rora nemukwasha zukuru. Takarorwa tiri varora 5 vashanu. Pavashanu ipapo tasara tiri varora 3, 2 vakatisiya. Imuri mai guru kana kuti mai nini? Inini ndiri number 4 pau5 wacho ipapo. All right. Ini nditwa Evangelist Mamunzi. Takatiri varora vaviri. Kunyanga wasipawo mai guru wangu asi ndoda kuatenda nekuti wakandiumba. Yes, saka muri kuona kuti nyaya iyi ini nditoriwo kwambiriri kuti ndini muroora mukuru pavarora 5. Saka inyaya yatinokwanisa kukurukura tese. Munoziva tichitarisa mukati meshoko raMwari tinoona nyaya iri pana Ruth chapter 1. Paye tinoona kuti Naomi anosara nevarora vake vairi, Ruth naOpa. Mushure mekunge murume wake nevana vairi vashayika. Asi nyaya iyoyo ine zvidzidzo zvakawanda zvatinogona kuburitsa pairi. Nekuti tinotoona kuti Ruth naOpa hatina hedu zvakawanda zvatinoudzwa pamusoro pavo. Asi unotoona kuti kugara kwavakanga vakaita naamwene vavo, kunyange amwene vakuzosvika pakuti ndakudzokera, ivo vanhu 2 ava hatina mashoko akaipa atinonzwa avaitaudzana. Hatizvioni ipapo. Tinotoona kuti vanhu ava kunyange vakazosvika pakupatsana Ruth naOpa, zvinotaridza zvekuti ivo vari vayiri sevarora vakanga vaine ukama hwakanaka. Ngatimboburitsai kuti ukama uhu hwevakadzin mukati medzimhuri hwakambonyatsomira sei mukati medzimhuri dzatinoziva, dzatinobva kana dzatakambonzwa nezvadzo. Chii chinonyatsoitika paukama uhu? Regai tange naGogo Mamunzi. Ndanga ndichida kuti pana Ruth naOpa, Opa achiroorwa, Ruth achizouya, wakabva kwakasiyana, wakaberekwa kwakasiyana. Asi wazoroorwa, hatina patinoverenga kuti Opa akafurira Ruth zvakati, Ruth akafurira Opa zvakati. Ruth naOpa wakafurirana kuna amwene wavo zvakati. Hatina zvatinonzwa. Tinongonzwa zvese ngori mutserendende kusvika pakuzoparadzana. Zvinoratidza kuti wengori mutserendende ngeizvi. Opa akudzokera
akava nanguva yekusveta amweni wake zvinotaura izvo kuti waiwirirana danga wasingawirirana aisa pasvika bakundowasveta. Saka hanzi Ruth naOpa hatina patirunzwa kufurirana kwavo. Munoziya kune mudzimhuri dzinana varora ana mai guru namai nini vanofurirana kuita zvakaipa, ende pamwe pacho vanotofurirana kuita zvakaipa kuvarume vavo kana kufurirana kuita zvakaipa kuna amweni. Asi Ruth naOpa havana kufurirana zvakaipa. Yes, ndizvo chaizvo. Tikatarisa tichiteenzanisa nekugara kwataakuita mudzimhuri, tikanga tichitarisa Opa naRuth, dzimweni dzenguva tinoona kuti zvinotisiyanei nekuti hatisi kutora muenzaniso. Vanhu vakanga vakatorwa nemabrothers, isu tiri kuroorwawo tiri kutorwawo nemabrothers. Haifanire kuzive zviri nani zvemumhuri mabrothers, nekuti vana baba wana mai wavo petasvika isu. Isusu tatouya tiri chii? Tiri varoorwa, tiri varoora tese. Saka zvaitopinda kunakidza ndezvekuti inini nemukadzinyina wangu tinzwanane kudzidza mumhuri metauya sezvakaita Naomi nani naRuth. Kudzidza mumhuri matauya. Yes. Zviri kutaura mbuya Chandamira ndizvo. Titori varoorwa vabva kunze, ende isusu tiri kuuya tiri vanhu vakaita sei vakasiyana. Ini ndiri kubva kumhuri kwangu, mai guru ari kubva kumhuri yekwavo, kana kuti mai nini ari kubva kumhuri yekwavo. Isusu tiri kuuya mumusha umu, munhu anofanirwa watinofanirwa kuti kwati naye varume vedu vachatidzidzisa kuti mumusha muno makamira zvakati, kana ndivo vamwene vacho ndo vanototidzidzisa kuti zvamauya, nekuti munoziva here kuti ivo vamwene vacho muroorwa futi, muroorwa wakafuti. Saka isusu asi ane experience yakadarika isusu yekuti ivo ndo vanotofanirwa kutidzidzisa. Ini kufunga kwangu ndekwekuti unotofanirwa kunge uchitosvika uchiti kwati kuna amweni ava, nekuti ndo vachatidzidzisa. Mai guru ava pavakauya vanenge vakasvika vakanzi mwanangu musha muno munenge makadai. Saka isusu pachedu sevaroorwa vatatu, kuti senior nemajunior, kune azopedzesera hake uyu, pati tisu tiri kufanirwa kunge takaita sei takakomba, nekuti ndo vachatidzidzisa. Nyangwe mamirire evana vavo ndo vachatotidzidzisa, nekuti ndo zvakaitani zvavakawanawo kuna atezvara vani, kuna atezvara vedu. Ndofunga ndo zvakanga zvakaita Opa nani naRuth. Vakasvika vakagaraka, varume vanongosvika vachibva vatoti varoorwa nhasi varume vachibva vafa. Vakatogara vakatogara makore 10 zveadzi dzavakagara idzi, vagara kudaro mukati zvakaitika vanhu ndokuita sei ndokufa. Ndosaka maona kuti vakasara vakabatana vakaita chinhu chimwe chete. Vaiti kana vakanga vakubuda havaiti mai guru namai nini vekuti vabuda pamwe sikanani kutaura amwene, vakarakidza kuti tanga tiri pachinhu chimwe chete. Inini chimwe chandinoona toda kuti tichibva panyaya yaRuth naOpa tichitaura pamagariro edu atiri kuita muno, pane chimwe chandinoona pana Ruth naOpa pavanosvika pakuzonzi naamwene vanango chienda henyu, handichagoni kukuzvarirai varume, michigona kuita sei kusununga kuenda. Vanhu ava vanozosvika pakuita madecision avo. They were able to make madecision atori independent. Uyu anoenda anoti ndiri kuenda, uyu anoti ndiri kusara. Handitika zvinotaridza kuti vanhu ava vaiva nepfungwa dzinotoshanda. Uyu achigona kuitawo independent decision, uyu achiitawo independent decision. But dzimwe nguva mazuva ano unogona kutoona kuti mai guru anogona kutoda kuinfluencer decision iri kuitwa namai nini, kuti inini ndini mukuru saka chibva watoteerera zvandataura izvi hatisi kuenda. Kana dai ari Opa aikwanisa kubva angoti iwe Ruth tiri kuenda, siya chemberei yakadaro, ini ndati tiri kuita sei tiri kuenda. But unotoona kuti Opa anogona kutongoti ini nangu regai mai ndiite sei ndiende, osiyawo muningina aita decision yekuti ndiri kuita sei nai ndiri kusara. But unochiona kuti kazhinji
panozoita kakunetsana panyaya yeukama ihwohwo. Chii chinonyanyoita kuti zvinhu izvi zvinetse mukati mekugarisana kwedu kwatinoita ukama hwamai guru namai nini hunowanzonetsa? Panowanzoita masilent wars. Munozama hondo dzacho unoona nemaaction anenge achiitika dzimwe nguva vari kwavo vanovhebhaliza kunetsana ikoko, but unoona pamwe pacho nekuda kwekuti vari kunyara varume vavo havagoni kuzonyatsobuda pachena kuti tiri kunyatsonetsana, asi vanhu vaine hondo, maandakarende ekunetsana apa aripo pasi akasimba. Zvii zvinoita kuti vanhu havanyanyonetsana ukama huvhiringike? Maikuru anonga kuti ini ndinoziva maningi. Alright. Iwo wakaine zuro. Unosa ukanzi wakaine zuro mbonota hamusana muziva chiri. Saka awanoti nini ndakauya kare ende ndino ruzivo. Saka iwe zvaunonga uchitoda iwewe munin'ina iwe bvunzani. Ini komaigwanenge vasingazive here naiye munin'ina uyu haanawo pfungwa dzinodini dzinoshanda. Saka ipapo panonyanya kunetsa maningi. Maiguru vari kuzviti ndinoziva, vane masiri kuziva here gogochiwa ndamira? Maiguru vakauya zveimi musati mauya? Ichokwadi ichocho, but vanoziva, but chinangwa chitauya pamusha uyu wekuwachivandamira ndechekuroorwa. And chitauya ivo vakauyawo kuroorwa, indauyawo kuroorwa. And zviri kuitika pando zvekuti tine vana, varume vedu vana vemunhu aripo, achiri mupenyu kana achiri mupenyu, kana kutezvaro achiripo. Saka zvivachiri wapenyu kudaro, isusu kana tauyapo tiri kutotarisa mhuri yacho yese. Maiguru anotofanira kuti vafare kuti baba mnini mandiunzira mumwe anotibatsira shamwari yekuti tikwanise kusimudzira chinyi mhuri. Saka kana mumwe akati inini ndii ndinoziva zvepano, ndinoona kuti kunenge kungoti potsei mukufunga, ndinoona ini zvingaitika ndikuti maiguru ngavagamuchire mukadzinyina wavo zvakanaka. Mukadzinyina ngagadzirikewo, ngabatewo maiguru zo ndasvikawo pane munhu ari chinyi, kana pane zvaasinganzwisisi ngaasununguke kuenda kuna maiguru. Maiguru zvino zvetamuka kudari izvi, nai baba vanotanga kuizwa sei, vanopiwa mvura vanoizwa sei, ko zvavanonga vanongoda kudya sadza nemukaka ndiwo zvega zvavangangodya here, zvakambomira sei? Ndokakuti maiguru vari kuziva saka kana akadaroka awa pachinzvimbo kuti maiguru muri kuziva ndimakatanga pano chinditaurai. Meanwhile mukadzinyina ari kutodzidzawo zvimwe zvavanoona kuti saka baba panapa wadari, saka amwene panapa wadari. And kazhinji akateerera amwene muridzi wemusha, you won't go wrong. Nekuti amwene kazhinji unongoza hondo pakati pemurorana wamwene, hazvimbofaniri kuti zvidaro kuti hondo pakati pemuroranani naamwene. Panofanira kuti pawe nemunhu anozvi maindi kuti kutaura nedzimba dzemakristu. Hatisi kutaura nezvenyika zvekuti gobora chichi, tikutaura zvemakristu anofanira kuti vagadzire ukama mukati menyu. Saka vana mai guru, vana mai nini, vanhu varorwa mumhuri, pana baba namai kana dai pasisina, panotorwa pachina natete vachida kugezerwa nekudirwa zvese ipapo. Saka iwewe mai nini wauya ipapo, dzidza nekukurumidza. Mai guru musaite zvekuti inini ndii ndinoziva, nekuti kuziva chaiko chaikoka hapana munhu anganatso kunzwisisa mumwe munhu kunze kwekuti Jehovha akutungamira. Inini muri kureva here kuti maiguru havakwanisi kutaura kuti zvemumusha muno mainini mazororwa 10 years later inini ndiri kuzviziva? Inini ndina mainini vakatororwa gore rino, indane 15 years ndarorwa. Handigonere kuti mainini pa15 years idzi ndakuziva zvakati zvemumusha muno. Aiwa, munogona kuita dokta, munogona chaizvo, but ngazviitwe muchisepe, murudo, mukudekwedza kudzidzisa, kwete tuandamani kudekwedza kutaura kuti inini ndirotoziva zviri nani. Teedza zvangu, maziro andinoita ndiwo unofanira kuti uite. Aiwa, ipapo ukadaroka unenge usina kupawo umwe munhu mukana wekuti akure. Anofanira kuti aite sei, akure achiona achidzidza kuti apa
kana kutobvunza maiguru ndagona here nhasi, ndagona here nhasi, maiguru oti kana ari maiguru akasununga kuti amai nini nhasi, aiwa maita chaizvo, nhasi ndamukirawo kutsimeka kunochera mvura makuseni, ndasinawo zvijairawo noti kwaunobva kwakasiyana, ndasinawo zvijaira kumuka makuseni ndienda kupi kutsime, maiguru obva ati wagona apa munin'ina. Ino chimwe chinhu ndakapinde mumusha medu ndinoyera moyo chirandu, ndibva ndasvika ndobva ndaona amweni wangu chiri chirandu moyo, taingodaidzana kuti munin'ina mukoma, munin'ina mukoma, and zvinoshamisa ndine muroora 1 abva uyawo chiri chirandu. Saka kana chidaita kuti munin'ina zviri seiko, sisi zviri kudini, maiguru zviri kudini, mukoma zviri kudini, zvinorerutsa ukama, communication inodini, inoreruka kuti mono tiri chinhu chimwe chete. Dai kuti kana maiguru varipo tibatane, mukusimudza, mukuda mwene, mukuda wese varipo andogezwa nesu, tigeze mhuri isimuke. Inini ndinoda kuti nditi papointi yekuti maiguru vanogunanga vachiti ndiri kuziva zvese, mukudaro vari kutadza kupa umwe mukana, nekuda kwekuti uyu munhu atoroorwa, atoriwo nepfungwa dzake dzinoshanda zvekuti atokura, musabva mamuita sezvinonzi kwauya mugrade 0 asina pfungwa dzinoshanda, because zvaatoti ndakuuya kumurume atori nepfungwa dzinoshanda zvekuti kutomualawa pfungwa dzakewo kuti dzishanda chiexerciseawo zvinhu zvaanokwanisa kuita mumusha imomo. Inini ndiri kutora yamati ndina mainini vakauya, zvatinakira isusu mukanzwa matsanangurira avari kuita, vari kutaura munhu auya mumusha. Manje isusu mazuva ano munhu anotongoroorerwa kupi kuno kuHarare, handiti obva atongosiyiwa pamba pacho, mangwana makuseni baba mukuru namaiguru vatobuda vaenda kumba kwavo. Inini ndinoona kuti maiguru kana vasvika pakadaro vanofanirwa kuti vanhu ava vatorana varipo apa, mainini ndati inini ndisati ndaenda kumba, regera ndikutsanangurirewo pazvishoma, ndiwo uchambenge uina mai nababa papi pano. Mai kuseni zvaunoona mbuya vanomwa mapiritsi avo, nyange pamwe panotori nemusikana webasa anga achivaita sei achivabetsera, but maiguru vakanaka vanochiti mainini mai vanomwa mushonga, vanopiwa mushonga nguvai, vanodya poriji ravo mangwanani, mobva mavatora mushonga wavo, mobva maita sei, mobva mavapa masikati chemberedzi vabikirei sadza, vasashaya chinhu chekuita sei chekudya. Unoona vabereki vedava mai nababa vanofarira sadza nemukaka. Paunobika pese mainini usazokana wagona munin'ina usazoshayisa kalakito pasaidi, but hazvidanzwo manje. Maiguru vanenge vaine utsinye vamwe vanogona kungokutisiya mosara muchizvionerawo, vabuda vaenda nemurumo, iwe ndiwo wakutoita basa nemusikana kuda kuvhunza uda kustadha chi. Saka imi muri kuda here kuti maiguru vane responsibility yekudzidzisa muroora munyowani? Iyi responsibility hakusi kudzidzisa, kungomuudzawo, kungorayirawo. Pane zvimwe zvekuti zviri so crucial zvekuti akapotsa ipapa panogona kuita rufuka, orwa nestroke, vanga vasi kuchapuwa matablets, muroora munyowani woti mune matablets, handina kudini, handina kudzwa kuzi kuti mune chii, because handizogari kana amwene vangu avo kuvabvunza kuti munomwa mapiritsi here mama, hazvichaiti. Musikana uya webasa ka aonawo mai vauya pamba, but ari kufanirwa kupa introduction yemusha, hatina ari kupaka ndimaiguru vapi, ndokufungawo kwandiri kuita kuti maiguru ngavandiudzewo kuti apa pana pakazomira pakadai zviri kutaurwa kuti tisapinde munjodzika yekuti tazovasiya havana kuzodya, vazosiyiwa vasina kumwa mapiritsi, vazodai nokuti pamwe hamuna nguva refu muri kugara ipapo, muchasumukawo moenda kupi kwenyu, asi period yawagara iyi introduction inodiwa kubva kuna maiguru. Asi ivo ana mainini vacho vanoteerera here vemazuvano? Ana mainini vacho vanoteerera here? Wagona kumuti munin'ina rega ndingokumedurirawo zvandinoziva zvishoma, handisi kuzviita muzivi, asi rega ndingokubendurirawo zvishoma zvandinoziva kuti munhu
mukadai mainini zvinhu zvinokufambirai zvakanaka. Ana mainini vacho vanoteerera ana mainini vacho washoma vanoteerera, wamwe havo indururano. Nekuti vanoti hapana uchandiudze ndakurawo, asiwo maiguru ava wakasiya wataurawo zvakanaka sekutaura kwaita mai manomano, munhu angatadzoteerera zvakadai, anoteerera. Zvino ana maiguru vacho ndiwo anosiya wati mainini isu taakuenda, wombosarawo nacho chikopokopo ichi wounawo mamwira achinoita dhiziri wozondiudza. Saka hapana chaamataura, hapana chaataura zviri negative. Kana chanzi chikopokopo chatoone zita kaichi chagara chitori chiruma chauri kusiyirwa ichi. Saka maiguru apa havana kuita introduction yakanaka. Inini ndanga ndichida kutaura kuti vanogona kupa introduction isina kunaka, iri negative, but isusuwo ngatidzidzewo semadzimai, semunhu auya mumusha. Handiti mati muri kuita mukadzini, maane mukadzini mune 15 years makakura nambuya namai muchiona munhu anochinja. Zvandiri handizvo zvandanga ndiri kani inini panapa ndichanzi Neli ndanga but ukachindiona zvinhu izvi, one physically chaicho unochinja, ability yako yekunzwa yekuona inodini inochinja. Saka maiguru mukasai kusvika mumusha mukasai kunasa kutsanangura introduction yetiri kutaura kuna maini kuti mainini unoona baba wachanatsi kunzwa. Saka unapota uchitaura uchidini uchidaidzisa, endi utaurawo zvawakatarisa kuti zvakati uri kuona amweni ava kawa havachanatsi kuona, vanogona kutadza kudini kubika. Rimwe gore ini namweni wangu vari kutanga kuita ubofu, vane masuper eyesight yanga yakanyanya, sure waibika sadza vachiisa upfu muchoto, ivo vasikanzwisi kuti hutsi nekunwa chii chiri kuitika, nekuti vanga vasikachaoni. Saka kana pana maiguru akanaka wanotaura kuti mainini mama havachanatsi kuona, but waiti ndoda kubika munhu wemudzimai wesiku kazhinji kuti umutauro kuti shamwari zvaakupera zvekare zveiti. Saka achinzi vana mai havabikirani poto, unogona kuti aiwa chiregerai ndibika, kuti aiwa ndiri kubika iwo vari kuisa upfu pasi mumoto. Saka hazvifaniri zvikugumbure, ramba wachingodini uchingoti maika regerai ndikubetserei. Kana uchigona kutoseka nawoka wotoseka nawo mama, asi muri kubika moto kani, muri kubika chiko sadza here todya rini, iwo vari godzimara vaona kuti kubika kanani chavo. Introduction yakanaka doctor, nekuti mukasai kudaroka murora anouya haazivi kuti pano pane chirema, mwemisi pane mwana disabled child mumusha imomo inode kuitirwa zvakati. Saka mukangosiya mati imiwe takusiyai pano mainini isi takudzoka kuHarare, zvinoreva kuti mumusha imomoka munoita disaster. Vanhu vanotanga kutaura kuti imi murora akauya apa yeti haasi kuziva. Saka okay, ngatienderere mberi tichibata panyaya iyo zvimwe zvinoitika muukama iwowo, kusatoona kuti chekutanga paintroduction panogona kukanganisika. Maiguru akada kuzvitora kuti inini ndinoziva stereki, voita kunge mumwe asingafunge, kana kuti maiguruwo parong introduction, negative introduction yekurasisa umwe, cause kune vanotokupa introduction yekutoti ubva wavenga hama dzese, uchipinda ari kubva atokutaura kuti tete ava vaiti mbuya vaiti chichi. Saka umwe anogona kubva akupa introduction inobva yakupinza mudondo. Saka tiri kuti zvakakosha kuti munhu achipinda, kana muina maiguru mumusha, ipawo munin'ina wako ari kuuya uya apinda, mupe introduction yakanaka. Ndepapi pamwe panokanganisika ukama uka? Kwedu kumusha toti chisepe. Chisepe ichi kuda kusununguka. Alright, kusununguka. Kuwa munhu akasununguka. Kuwa munhu unosekererawo vanhu, anotaurika naye. Kuwa munhu asingakwindi mari, wokutiwo kana vanhu vakanga vasvika
maiguru acho kana vaine chisepi wakasununguka wanyatsotaura kamaini havatori mainini pasaidi aiwa kana wakasununguka mai vakagara apa mainini wakagara mainini mai ava unodai uchidai mai vacho varipo asi makuwa watoripo uchidai zvounoona kuti adai iye muroro wangu handi tinonzwa roro kati kuita vana wakomana zvaura muroro wangu aiwa ndini kumuchengeta akuda kudini kuchengetwa saka ukamutira zvakadai hawachina zvakawanda zvaunodamba kana sadza racho anongoika kakadai asi anoda chi sadza makasununguka saka ndakaimaiguru ndadini ndazvinzwa zvamuri kunditsanangura nditi mangwana kana maiguru akaenda mangwana akuenda pana mai ava pana mai vaya hazvigoni kuti aende ofuta akati aiwa anoziva kuti zvakataura maiguru ziyati ukangosununguka naiwanbo ivo amweni achabva kutaura futi zvemusha wavo futi ende iwo mainini wacho wapinda mumba mumusha kana wauya pamusha apa bvumawo futi kutambirika chisepe chavari kutaura chachi chinodawo futi kwamainini vacho iwewe kuti maiguru vagone kukuudza kuti mumusha makadai ndokunge iwo mainini wacho warakidza kuti inini ndinodawo kudzidza zvino iwe mazuva ano anobva atosvika ari kuti woininiwo ndinoita sei ndinotoziya ndakatoitirwawo makitchen party 3 ekunzi unosvika mumusha uchibva communication ndinoiziya ende zvakabva zvanzi nemisoro kava mazana anotaraka nemisoro ichitenderera ndakatodzidza mungabva mangosvika here ina hazvimbondinetsei ndinobva ndangosvika nobva ndavatorera medi obva ndatovadai aiwa ndinoenda kubasa aiwa pauri kusvika mainini waiwai hausi kudiwa iwewe ndiwo utomboriwo medi wani wacho iwewe imboitira madana chembere dziri paidzi dziripo idzi yes maita basa mai manomano ndihapi mamwe zvinoita kuti ukama uhu hunetsi wana maiguru naamainini gogo mamunzi ukama uhu kuti hunetse ndewekuti maiguru kana wakauya maybe wakasvika baba munini ari mwana mudiki awakazokura vapo saka maiguru anoti ini ndinoziva baba munini ava kudarika iwe kudarika iwe saka kana baba munini ava wachida zvakati ini ndinyatsozviziva ona ndibvunza ini nokuti ndiye ndinoziva uye otozi ko ndobvunza inini sei inini mudzimai wacho ndapi ndapo kana pai zvinonetsaka tinotaurana tiri vaviri kana tazotadzana touya kunani kunemi maiguru maiguru akati wakutora baba munini festiboni yavo munoziva panyaya yatakambokurukura yekuchengeta iya yekuchengeta hama maiguru vanogona kunge vakatochengeta bamunini kari kadiki kusvika bamunini vaende kuyunivhesiti bamunini vashande vari mumba mani mamaiguru saka kuna maiguru bamunini mwana wangu saka maiguru vanotosvika pakuita sei pakuchitoona kuti mainini watomuroora wangu saka baba munini anongowanana mai wairei kuvabereka varipo havasati vafamba namaiguru indanchitika maiguru ngawadzidze kurumura kurumura mwana nyange vakamuchengeta nekuti vakasai kurumura panoita vanotonga vamadzimai 2 vari pamurume 1 saka karumurire kachoka ndekekuti munoziva zvinoita varume vanogona bamunini vanogona kuna amaiguru komana zvetadya kumba kwedu uko nhasika zvetabikirwa nemunini wanyuko hazviiti kozi bamunini vajaira kutaura namai vazvijaira zvikanzi maiguru ngawagone kuti aiwa bamunini muda sadza rakadii mutaurire kuti zvakati ndokuti mutodini mutodzidzana inini ndinogara ndichizwa maiguru wangu achitaura kuti pawakasvika mumusha medu machiwandamira vakanga vakasvika pane tukomana 2 murume wangu naiye kumebhoreiniwe akashaya ndo tukomana twanga turimo vauya maiguru vakuti vabikirewo zve wana baba munini poriji
vakuenda vachiende kuna mai wavo vachiti mai isu hatisi kumboguta isu tuporiji twetiri kubikirwa namai guru twakanye kutetepa twakanye tushoma hatuna kuita sere remosi tibikira saka mai guru anogara chitoseka kuti vakomana vakandinetsa zvese zvaende kuna maiwo mai guru vari kutiti hatisi kuguta saka izvozvo izvo samai amweni wangu waiwaka vaitotaura vachitoseka vachitotaura mai guru akazvitorawo sezvinosisa kuti next time ndichakubikirai zvemunodini zvamunoguta zvino kana mai guru vakasaya kupa that yekuti baba mnini ndakakuchengetai iye zvino izvi chokwadika baba mnini maane mudzimai wenyu chiitaiwo zvezimba vakada kutonga yawo vachitonga yemukadzina hapana inomira apa nokuti pananga pachingodini pachingotunganwa nekurwa ivo mai guruka kana bamunini vatongouya chete vakataura kudaro vanofanirwa kuti chibvai mamira apa baba munini regai tifonere mainini mainini kana muri kubika kasadza kasadzaka unakati koreserei ndokurakidza kuti ukama huri pai mai guru vari kugona kurumurani baba munini kuti vaite sei asi inini samainini ndinozoda here kurisiva phone call kuna meguru yekudzibika sadza rakati korei zvinozondifadza here kuti wakunondiripota kuna kuti kama mapinda mukaita relationship yakaita sei nekuti kana imimi baba munini matobva mukanoti kuna mai guruka mai guru kana vari kuda kuchivaka vakutovakawo nenzira iyoyo nekuti vakasatodaroka vauraya baba munini vari kuuraya mainini vatovengana nekuti kuti vawirirane nekuti tati apa mai guruka ndo vakarera baba munini kavaivai saka ndio kuna mai baba munini ka mai vana vamwene vachiriko kuna amwene maiguru vamwene maiguru kuna amwene chaivo handiti saka kuti munhu achirerukirwa uyu maiguru vanorumura nekuti mai vamwene ava vane zvavakuda kuti muroora mudiki auya aite kuna kwaivo maiguru ava vari kudawo zvavo kuti vaitirwe nani namainini nekuti vakadzidzisa wamaomesera ndio mani ndo saka maiguru namainini hazviite sei vachizotadza kunzwanana ipapo pakuti munoziva kunana mai guru nekuti vachengeta bamunini pane nguva dzekuti murume uyu nekuti handiye anga ari firstborn haana kuzokwanisa kuenderera mberi nechikoro akazongotanga kushanda achiitira kuti achengete vanin'ina akachengeta vanin'ina vakabva vaita mabasa makuru epamusoro kudarika iye ende izvi zviri muna maziso amaiguru kuti nini murume wangu haana kuzomboenda kucollege kukosa haana kuzomboita akazongoita tumabasa achida kunzi chengeta mhuri bamunini takavaendesa kusvika vasvika kuuniversity saka nekuti bamunini takavaendesa kusvika vasvika kuuniversity isusu tiri palevhel yatiri iyi yekushupika nekuti taivachengeta saka mainini zvamauya makufanirwa kuchipota muchitionawo pamabills edu nepamachiichi yedu atinenge tichiita izvi zvingafambiswe sei kozi vari kwana maiguru vakatodaro vanenge vachitoti mutaura kuti uyu ndini ndakamuchengeta tisi takamuendesa isusu takatadza kuvaka imba yedu kozi maiguru vanenge vatori nechigumbu chekuti ndakatadza kuvaka imba yangu ndakazongogara ndichigara mukacohouse mari yese yekuvakisa taingoendesa kuendesa nabamunini kuchikoro voita chigumbu vochiti maini pangafambiswe sei apa ina handifunge kuti maiguru vanofanirwa kutaura kuburitsa miromo yakadaro kana makaita chinhu ichi murudo ndizvo zvotete makaita chinhu ichi murudo reward inobva kuna Jehovha nekuti mukadzimara matotaura kudaro hamuna mavakiro amaita mukoma aiziva background yekwaakabva takazvarwa hedu tiri 15 asi kuchengetwa hakuna saka inini zvandakazokwanisa kuenda pabasa iri ndikasenza mukatarisa zvamuri kutaura dhoko vaiti vakadzidzisa baba munini ivavava baba munini avaka haaidzidzisa 1 ka ari kudzidzisa kana 2 3 ava baba munini uyu atopedza kuchikoro yunivhesiti uyu atowana basa kureva kuti vamwe vaye vari kumashure vaakunodzidziswa nani naivo baba munini saka maiguru mukadzimara maita chinhu makatakura kekuti izondiona
ndizoda reward zondoona iwo mangwana unenge usina kuita mai nekuti ingobatai word ratiri kushandisa mai guru muri kureva kuti muri mai vakuru mutori mumhuri imomo ndimi mutori second kunani kuna mai mukaona kuti pakaitika nhamo kana pakaitika chii vanhu vari kuya kuzochema ndimani ndimi mai vedu saka mai guru ukanga wangodaro chete ini sekuona kwangu hauna kuita chinhu nemwoyo wese hauna rudo apa and inini zvandiri kuona pa ndezvekuti kana zvato pakaita hwaro pavaichengeta baba munini kana panga paine hwaro hwakanaka kana panga pane kutaurirana kwakanaka kana panga pane kunzwanana kwakanaka mai guru nababa munini namukoma wababa munini uyu ndinofunga kuti pazosvika pakuti tioneiwo munin'ina uyu kauyu anotoona ega anofanira kunge ari sensible very sensible enough kuti mukoma wangu akasacrifice for me saka ndoita sei kuna mukoma wangu ndo unozonzwa kuti mukoma regerai ndikutorerei mwana vana ava vairi apa vasina kumbokumbirwa mainini vachizofara here bcause apa tiri kuti mainini was not there kaba munini vachiendeswa kuchikoro mainini vanogona kuona kuti mai guru vakuda kutipa vana vavo kuti taita sei doka tiri kutaura kuti kana munhu achipinda mumhuri murume wembao murume wake ndiye anoziva mararamire background kararamire kakadini kana asina kusununguka ini handigoni kutaura zvekwachiwandamira kaini ndogona kutaura zvekwangu kwendakadini kana ndichida kutaura murume wangu zvekumusha kwangu saka murume wandapindira mumba make uyu ndiye anofanira kuti anditaurire zvenyu kana ndiri munhu akasununguka sezvetiri kutaura kuti virtuous woman mukristu kana ndiri munhu akasununguka ndinofanira nditeerere kuti murume wangu ari kumboti chii saka panapa baba mukuru anozoenda kuchikoro nekuti vakanga vakudzidzise murume wangu saka mukutaura nyaya inoumbwa yechiumbwa kusvika muchiri kudanana muchikutotanga kutorana musati zvese uchiziva kuti shuwa newewoka kana une pfungwa dzakanaka unoona sekuona kuti panapa kapa baba mukuru ari kuremerwa murume wangu ka ngatitore vana iwewe mai kutotanga ndizvo zvechaizvo kugochiwandamira ngatitore vana tibatsire vana of course tinorwisana kuti kuna namweni wechidiki ka wachikuzvinzwa wachikushanda wachikuda wigi competition nemurora zvese wazodini wazoita sei and kuti vataurirane so vanga vachingoklasha so kuti uroti mwana wangu asandipe zvakati mai guru anoti ndakakufundisa wakasvika musha imomo waine rudo murume anogona kufundisa munin'ina wake ogogona kufundisa hama yemukadzi yekumukadzi saka vese vaviri ava vese vanoenda kuyunivhesiti asi anozobuda apa ndibaba munini ndakatadza kuita izvi nekuda kwababa munini kwaakadzidzisirwa munin'ina wake munin'ina wangu akadzidziswa ngatirire mberi zvimwe zvinonetsa pana maiguru namainini inini ndiri kuona kuti pana maiguru namainini ka mainini svikotambiroka zvimwe zvacho zviri kutaurwa izvi kunzi baba munini maiguru vakazenge vachidzidzisani vachidzidzisa baba munini vakatadzisa kuenda kuchikoro murume akabva aenda iwo wako akaendawo iwewe mainini ita zviri kutaurwa nambuya chiwandamira ita ziso pamuri kudanana pai makuenda kumarriage dok makunosvika chaiko kumapena kuya ndinenge ndakutaurira ikana iri imba chaidzo dzatinoyazoziva anenge akutaurira chese kuti inini ndisvike panapa muri kuona mukoma wangu uyu namaiguru ava ndo vakandisvisa pandiri panapa chikoro nana baba munini vamwe uri kuona kumashure mukoma uyu tinomusaluta ndo vakandidzidzisa kusvika pandave panapa kana ndakatotarisa maiguru handisi kuona samaiguru ndiri kuona mai wangu saka mai ava mukadzi uyu ihiro kwandiri saka iwowo pauchapinda mumba
havana kumbokubvunza fees. Uri kuona mukoma ari kumuka achiita zvaari kuenda achienda kubasa baba mukuru vaivai namai guru pamwe havana chavari kuita, vari kuhodha vachiita sei, vachitengesa kana kuti vari kuchengeta huku dzavo pai pamba dziridzo dzakakuendesa kupi kuchikoro, dzakaendesa murume wako. Iwewe uri kutoona kuti vana vemukoma wangu uyu pachikoro pavari kudzidza hapana kumboita zvakaita sei zvakanaka. Iwewe samainini atati uya apinda mumusha ane Virtuous ane pfungwa dzake, wakutosvika uchimutaurira kuti shamwari ndofunga temi inouya baba uyu mwana uyu ndafunga kuti timuendese kumisheni. Asi munoziva kuti chi pane ipapo pana mainini time yedu iri kuidza nesu pana namainini vanopinda vanga muina mai guru vanga vachibata maresponsibility emufamily vosvika vongoti zeti vongopeta maoko avo vachingoti mai guru ndo vanga vachiendesa shuga kumusha, ivo vongosvikawo vongopeta voti ngavakontinue nezvavanga vachiita. Saka dambudziko ritori kuna mainini wauya mainini vauya ka ndo vatiri kutaura kakuti tati mainini vapinda vaine chi vaine pfungwa. Handiti ndimainini wakadzidza mainini vaenda kuchikoro vaitirwa makitchen party matatu. Saka tiri kutarisira kakuti upinde uisaite mainini asi vanonyima kunyima kozi anogona kusvika. Munoziva kuti munhu anga achingochengeta vabereki neanga achingochengeta vana tete anogona ngoramba angorivo maiguru mogoita ana muri 5 kudaro but one ndiye ega ane responsibility, vamwe vacho vakangodai. Saka izvozvo munoziva zvinogona kukonzeresa tension. Zvinofamba sei ipapo pekuti one ari kuramba achingoita vamwe vakangookera. Chinoita ndechekudarizve tisarasa pfungwa inotaura kuti vamwe vanoroorwa vari lazy, vane hunyope. Saka munongoziva kuti kana bhaibheri inoti iwe simbe enda kumujuru uone chokwadi, nekuti unyope hwakanga utorimo nechekare. Ukamboti apa ndodomborara apa ndori kumboti zorore hanzi urombo hunodini hunokumhanyira chaizvo. Saka vana mainini kufunga kwandinoita vakava munhu ane simba rake anofunga undoitei nhasi parido kudyiwa chii, kwete kumira kunzi naye mainini tiri kudya chii manheru ano, mainini komuri wanhasi usawi chii. Vanoziva kuti pamba panapa ndikanotema bora panapa ndikagadzira panapa ndikadari asina unyope. I think maiguru vanorerukirwa kana dai kumusha kwakudiwawo chimwe chinhu vanoziva kuti aiwa mainini wari kumusha mazuva ano gadheni iri aririko handichadii kana mainini wako achitoshanda. You don't need to ask ye kuti nai mainini makatumira here shuga, autombodaro anoda kutoti ega kutoziva kuti shuga yakatodini. Maiguru musatumira pakutumira kweshuga pamaiguru maamagara muchitumira imimi shuga mega anditika pana ana mainini zvinoita here kuti muri 5 kudaro handimati muri 5 ka muri 5 kudaro maiguru voti vasikana taiendesa grosari kurana mai rakadai iye zvino zvataa 5 ngatichigonai kuendesa grosari toti zvinogona idiscussion inogona kuitika here pakati pamaiguru nana mainini yakanakisa chaizvo. Mukawirirana kudaro maita number 1 mawaka musha wenyu. Ndofunga ndinoda kumboti kana panga paina maiguru namainini chete vasiri 5 inini mainini ndapinda ngandichitiwo kamaiguru manga muri kuendesa zvinhu kumusha uku chimbomirai mwedzi uno uyu musatenge ndiri kuendesa kapasuru kupi kumusha. Watovajambisa kamwedzi uyu wobva wotizve aiwa maiguru vakoma mwedzi unouya chimboita sei chimbomirai. Zvichapawo futi mukana kuna maiguru ava kuti vachiti mainini muning'ina chiregera kudaro wadii kuti tichibatanidza tichiti pamwe chete mwedzi nemwedzi toendesa. Inini mainini kana ndakangwara ndinochiti handisati kandaane mwana handiti handina mwana ndichiri mainini aiwa vakoma chimbomirai izvozvo izvo tozozvitanga gore rinouya iye zvino izvi imbori 10 yani 10 yangu. Mukaona madaro paita rudo chaicho ende paita kuwirirana opana ruthi kazhinji opana kazhinji pano ini ndinoona dzimwe mhuri dzinobva dzati upkeep
nekuti vanoziva kuti sekuru nambuya vachiri koko natete vakadzorwa pamushana nevana vavo vanoda kudya, havaongorori kuti tete ngawadini. Aiwa, vanongoziva kuti kana iri $10 baba mnini kwamai mnini $10 kwamai guru $10 nekubvumirana kwavo ngaiende $10 iyo without fail. Ivo vasvika ikoko vanoigasha nekuti iri kubva murudo and upkeep iyo vanotarisira every month vachiwirirana. Kozi kana mabrothers aya vanogona kuda kuzviita, asi kana madzimai avo vasina kushanda pamwe chete vabereki vanotosafa nekuti ana mai guru namai nini havasi kuwirirana. Ndanchida kuti timbobata kuna zvirevo 11:24 inoti iyo mumwe uriko unoparadzira asi achiwedzerwa, uye uriko unonyima zvakafanira kupa asi zvinongomushayisa. Nekuti chipavhurire uchakodzwa, uye unodiridza achadiridzwawo, unonyima zviyo vanhu vachamutuka, asi mikomberero ichava pamusoro paunozvitengesa. Saka Bible rati ari kupa chipavhurire anoramba achidini achiwedzerwa. Alright, ngatiende, nguva yedu iri kukwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndoda kuti titarise, munoziva kuti pakati pana mai guru mai nini mutori 5 muri 4 muri 2 even muri 2 kuwana kwenyu kunosiyana. Umwe ane basa repamusoro, umwe ndibamukuru chete vari kushanda, mai guru havasi kushanda, uku mai nini nabamnini vese vari kushanda. Zvinhu zvavo zvese zviri kuita sei nai? Zviri kuendeka. Saka nyaya yekuti mai nini vanoshanda mai guru havashanda haizime nyaya here inokonzeresa kunetsana pakati pevanhu ipapa, vanhu 2 ava vakadzinina, nekuti umwe ari kuenda kubasa, umwe pachaita nhamo umwe achati ina ndina ma-off days, umwe obva ati mimi endai ndimi musingashandi, endai kushanda kwakasiyana kamaido nekuti kungaa kushanda kwekuenda kuchikoro ka nekushanda kwatiri kutaura namai manomanapa kwekuti mai guru vangangodaro vasina kuenda kunotora degree but wakagona kuita project inovapa mari inotogona kupa mari kupfuura mai nini wakaenda kupi kuchikoro. Saka tiri kuti kana muchipinda mumhuri wiriranai, nzwananai, ziwanai zvekuti kuwanikwa kwemari imwe ikaita shoma, tikutoti ava vane mari shoma, mai guru vane mari shoma, kana kuti havatorina, mai nini vanayo, zvinokanganisika sei paukamapa? Vanhu vanofanira kuwirirana sei? Kozi kazhinji nekuda kwekuti takambotaura kanyaya yekuti kune competition pakati pemadzimai, kune jealousy. Saka mai guru vanogona kuita jealousy kuna mai nini, kana kuti mai nini vanogona kubva vatozvitora kuti ndini kasuperstar kemufamily munomu, ndakasvika mai guru vasingashandi, ini ndini ndakatozoendesera ana mai, ndini ndakatozovaitira zvakati kumusha, mai guru vasingaende kubasa. Mai nini wakanaka ka ndo pambotorwa naSandra. Mai nini wakanaka kana uchisvika ngavazvininipise, ukasvika vachizvitutumidza paonini apa zvinokwidza hasha kuna mai guru, votaura mashoko vanga vasingadi kutaura kuti nhasi maakudaro but ndini ndakadari haikona kupa mukana wekuti mai guru vataure neaction nezvouri kuita. Iwo kana waona kuti unazvo, ndapota ngatizvidzikisire, kana pane paunoda kupinda kubetsera kana kutobatsira mai guru wacho iwayo ngavabetserwe mai guru nemhuri yavo, uku muchibatsira futi vabereki wenyu. Ini ndinoona ipo panyaya yecompetition yakatakataura last time pai, competition kunana mai guru nana mai nini, whether pavana vavo, whether pachi varida kukombita kuti nini mwana wangu nichamuendesa kuchikoro kwakati, kusiriko kwaendesa mai nini vakaendesa mwana kuchikoro kwakati, ini ndakutozoendesa kwangu kwakati. Iyoyo competition inotiuraya semadzimai, zvekuti tinogona kuti tinobatsirana sei kuti mai guru namai nini ana mai guru vakadzinina vasaite competitive spirit pakati pavo. Apa paakutofanirwa kupinda mweya waMwari. Hanti tiri kutaura neVirtuous woman munamati kamukadzi. Iwe uri kutoona kutoti pano mumhurika munenge muruda kufamba Satani. Chitonyatsoenda pamabvi. Kunamata kuti Mwari musatipindirire mukati memhuri yedu. Nenzira iyoyo iwe zvibvume, bvumawo wega iwewo kuti inini nditori mukadzika, nditori mai guru kana nditori mai nini.
itai ndidzike ndiende panzvimbo inofanirwa yandofanirwa kuita sei yandofanirwa kuenda nekuti kana ndikazenge ndati ndakuita competition neari kuwana inini ndisiri kuwana wakutoenda pasipo kana ndagona kubatsirwa mainini vapindwa nemweya wokuti vari kundibetsera chibvumo wokubetsereka iwewe maiguru wacho uchitenda kuti ndiri kuita sei ndiri kubetserwa ukanga wangodaro Mwari vapinda mauri. I think zvinhu zvinoendeka. Chindini chinouya Moses Satana anouya zvishoma nezvishoma. Achingokumonya chete. Kusvika iwe wazotaura zvaunenge usingade kuita sei? Usingade kutaura. Saka iwe kana uchitoona kuti pakadaroka, chitorarama uri pamabvi. Ende chimwe chinhu chinotiitisa kudaro ndechekuti hatigutsikane. Avo mainini vauya vasvika vaita munhu anowana. Nekuda kwekudzidza kwaitowo ivo nemurume wavo. Inini ngandigutsikane. Nezvandinazvo. Kana ndikauya ndikapiwa izvi Mbiriri ngandigutsikane kuti izvi ndo zviri zvangu. Chero kana ndichizoudza vana handina competition nababa munini. Ndiri kuudza vana kuti ava ndibaba munini nokuti isusu tambotaura pane pangu patakambotaura nenyaya yerurimi kuti isusu vana mai tinoita rurimi tichatopotsa kuvana kuti competition iyo inobva yaita kuvana vopatsanura muri kuona kuti baba munini ava hatisi takavachengeta ndakatovachengeta ndichitokuta zai kuenda kuchikoro ndichivaitira izvi but havasi kumbokuonai handizvo ingoita kuti uvadzidzise vana kuti mukadzidza mukaita zvakanaka muchaita sababa munini. Tarisai baba munini vakaita sei vakatobudirira. Tarisai pavave kakugona kuvaka kwatiri vanhu vechidzimai kunotiita kuti chero namainini vaye vauya chero nani taita ukama wakanaka. Ndoda kuti tichita tichitopedza izvezvi tinoda kuti chimwe chinopatsanisa ukama uhwu makuhwa. Munoona kuti muri 5 kana kuti muri 6 kana muri 3 panogona kuti uyu achaita guhwa namaiguru senior kuti maiguru junior kuti mainini panogona kuti maiguru senior namainini voita makuhwa vachinyeya maiguru junior handiti kamaiguve pakatawa. Makuhwa anowanzowanikwa mudzimhuri dzekuti ava mainini vawirirana neuyu vanota mutoripo makawanda kudaro muchaita 2 camp twekuti ava 2 kana kuti uyu 1 uyu nevamwe 2 vari kana mamuri 3. Saka nyaya dzemakuhwa idzi dzinobatsirika sei pakati pevakadzinyina? Takutopendera tisatotaura zvedu zvevakadzinyina vari 2 kuitirana makuhwa. Mukadzinyina wacho naamwene vanogona kuita makuhwa. Wachinyeya maiguru vanogona kuita makuhwa naamwene wachineyani imba yakatoparara kare yakatoparara. Asi wachitaura vanoti guhwa hari wake musha. Hapana pakambowakwa musha unzi dai pasina makuhwa musha usina kumira. Guhwa hari wake musha. Guhwa hari wake musha. Gutsikanai kwatiri kuita takuenda papoindi imwe chete yekuti gutsikanai nezvaminazvo. Mumwe mukadzi mainini wauya akanga achifurira mukadzinyina kuti usafe wakapa namwe nawo chinhu ini handitomboiti handiwapi chinhu. Uye achibva angoteera zvataurwa nani namaiguru achibva angogara kumba kwake nezvinhu zvake. Maiguru aiti manje kana kwasviba wouraya huku wobika sadza rezviyo rinonyatsozikanwa rinodikanwa wotakura zvakadaro zvisina kudyiwa ba woenda kwamwe noti ndati tirezodyira kupi pamwe. Uye unoti but ava vanhu vari kufarira hawa sei asiwo ndo vari kutifurira. Kwakuzonzoona mumwe munhu iwe ugara unazopota uchienda kwamwena wako usiku undoona zviri kudini zviri kuitika ikoko. Uye ndokuzosvika kuya akaona maiguru ndo ari kupakura muri kusekwa muri kufa kwasvika basa chiunoda maiguru uti maiguru nedere akafurirwa namaiguru zvekuvenga amwene. handimi makandiudza kuti handitsiki kwaamwene ndimuri pakura imimi saka mauchira kuti ndiwengwe naye imi mundiwe pakuchapana. Saka ipapa tinotoona kuti pakatadza kufamba zvakanaka
mai guru vakasaita influence yakanaka pakapinda makuhwa, kozi mai guru vaigona kunge vakutonyeya mai nini naamwene vachiti uyu mai vachati ko uyu munekuti kudei aka anonyima anodini dini, uyu akutokavhiridzira achiita zvinhu zvakadaro. Saka makuhwa mukati medzimhuri dzedu, wedha kuti ndeamwene vari kunyeya umwe muroora vachishandisa umwe muroora, kana kuti tisu varoora tiri pakati papo tichidhivhaidhana, zvinokanganisa mhuri dzedu. Ndoda kuti tichipendera mutaure mashoko kunana mai guru nana mai nini vane ukama hwavo hwakaputsika. Toita sei tichitopendera? Kana muine vhesi movasiyira vhesi kuti ukama uyu huumbike zvakanaka. Ini ndoda kuti kuna mai guru namai nini vasingawirirani muri kupedza nguva. Nguva muri kutoitambisa. Wiriranai. Nekuti kudenga kuna Mwari. Siyiranai zvinhu zvisina nebasa izvi. Raramai muri vanorarama pamunamato. Kana muchigona kutaurirana, endai mutaurirane. Mugadzirise upenyu hwenyu. Hamusi kugadzirisa upenyu hwenyu chete, muri kugadzirisa upenyu hwemhuri dzenyu nevana venyu. Muri kugadzirisana. Ende tarisai tiri kuti mai guru namai nini kureva kuti mavirtuous what? Women. Saka endai mugadzirisane nekuti nguva inopera. Ndizvozvo. Yes, Gogo. Ndanga ndichitika mai nini namai guru ngozivai kuti tinokanganisa. Hapana munhu mutsvene akarurama. Kana mumwe akanganisawo gamuchirawo kunoti munhu wechokwadi akanganisawo, kwete kunga munhu aite zvisingaitwi. Tichingozva kuti Satani arimo, regereranai. Yes. Nekuti mukatadza kuregererana bitterness mukati medzimushomo ndiyo yapedza kuuraya vanhu. Ndizvozvo. Kukuraramawo nechigumbu vakanditi handivaregereri. Ngatite mwoyo unogona kuregerera, mwoyo wenyama kwete wedombo. Kumbira ruregerero pawakakanganisa, wakapinda mumusha mevanhu ukatanga kutukana mai guru vese, ngona kumbira ruregerero. Imi makakanganisirwa vacho, regererai. Yes. Gogo Mamonzi. Ini ndanga ndiri kuti pana mai guru namai nini vasingawirirani, yanguva yekuti mutambe bhora chairo. Iri rechikweshe chiriregerai. Siyai bhora rechikweshe rekuvengana pasina zvisina musoro wese zvamuri kuita. Chikweshe chakaita kusungwa futi. Saka siyai izvo. Mutambe bhora chairo chairo. Uye kuendesa kudenga. Nekuti tikawerenga tinofarira mumahymns medu mune nziyo dzakanaka. Kunonaka kwese uku nerudo kumusha. Saka kwatiri kuenda kune rudo. Saka ngatipracticei rudo rwacho pano pasi kuti tirega kundozoita discord tamusha kumusana. Amen. Mai guru namai nini hanzi kudenga kuna discord. Hakuende vanhu vane. Kana muchitoita discord mumba menyu imomo mamakaroorwa, mumusha mamakaroorwa, zivai kuti denga munogona kutadza kuripinda. Mwari vachitibatsira, ngatiregereranei, ngatiumbanei, ngatiitei vanhu vanounza mufaro mukati medzimhuri dzatakawanikwa. Vana vedu vagonawo chiedza kubva kwatiri sana mai vavo, tisingaisi ruvengo pakati pevana. Gogo, tinamatirei Gogo Mamonzi? Ngatinamatei. Baba wedu makanaka makatendeka mumusoro kudenga, toda kukutenda mukati memasikati ano. Maita yenyu nenguva yatanga tiri kutaura nemi Mambo Jesu. Imi makaona makataura mukati hazvina kunaka kuti munhu agara ari oga. Ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Zvino mubatsiri akamukwanira Mwari ndo watiri kunamatira masikati ano. Tisu tiri kusaitwa naamai. Tibatsireiwo Mwari, mubvise zvakaipa zvose. Gadzisai rurimi rwedu, gadzisai zvimiro zvedu, gadzisai magariro edu anotoda imi Mambo Jesu kuti mumupindire. Maita henyu mukati memasikati ano. Naurana yatanga tichitaura haisi kubatsira vateereri vari kunzwa, riri kubatsira kunyange nesu tiri muno. Rudo rwenyu rutifukidze misi yese yeupenyu hwedu kusvika muchiva nemakore, nekuti tanamata kuzita ramuponesi Jesu nogara nousingaperi. Amen. Amen. Pese pandinofamba, Jesu anofamba neni, kana mutoro worema, iye anorerutsa dzimwe nguva
kana ndochema tenzi anondinyaradza kana vese vandisiya ndiye shamwari yedi andibata neruoko onditungamira iye ondipa rufaro mumoyo ndoimba rukuriro andibata neruoko onditungamira iye ondipa rufaro mumoyo ndoimba rukuriro mafambiro angu haana kururamiswa ndifukidze ine ngutsa ndive wenyu narini ishemune nyasha nerudo zita renyu ndi Jehova hakuna wakaita semi rumbidzwa inarini andibata neruoko onditungamira iye ondipa rufaro mumoyo ndoimba rukuriro andibata neruoko onditungamira iye ondipa rufaro mumoyo ndoimba rukuriro ondipa rufaro mumoyo ndoimba rukuriro ondipa rufaro mumoyo ndoimba rukuriro